Ndiwe wakauraya, ndiwe wakauraya, kamuchacha, andimbonyare, wakauraya, ndiye akauraya. Hatidi kumva tarova imboka takaviga mupinyi, kana munhu akauraya. Haungati munhu akubhurutsa, next day, gwi. Right, mastreets social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti muzvinzwire mega pachena. Handiti ndichangoplaya kavideo kachona, asi chekutanga kana uri munyowani, subscribe, turn on the notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also pane music iri kupisa zvamai manje. Handiti music yakafeature babanga gospel music haichiri kupisa zvikuru. Choda kuti mungozvionera mega. So ndaisa pa first pinned comment music yakaitwa neanonzi Florence Magwada featuring babanga kana kuti kapfupi. Handiti endai munozvionera mega pa channel ya Florence Magwada. Asi ndatoisa link pa first pinned comment. Ndichida zvirudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Sainta. Kavideo kandoda kuti muzvionere ndi Tatelicious ari kutaura mashoko anorema. Handiti accusation inorema achiaccusa maititi. Kavideo kacho ndokanotera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Much love. Unoziya pana amwe makuwe kuti anongondipfura so ana basa. Unongoziya zvakafanana nekunzi muchato wamaititi uya muchato wekuda kuti munhu aonekwe. Munoziya azvizi zvinhu zvekuti kune vanhu vandakanyaswa anoziya Felicitas anoita zvinhu zvekuda kuti mumuone, zvakatopera zvemuchato, zvakatopera. Tichazive kuti chii chiri kuitika. Pamwe ari kuda kuplana mumwe muchato futi. Saka pane makuwa ekuti hatingatoite live kuitira muchato waFelicitas. Ndizvo kuti ndionei, you know her kamuchacha, ndizvo kuti see me ndaita muchato une makeka ari kubhururuka, so hazvizi zvinhu zvekuti tingabatidze zvedu makamera isu vanhu vamuguta haridi kungoti tingonhonga dzese nyaya. Takazonzwawo iye Felicitas anga akubuda achinyora pachidziro, murume wangu azonzi anga akanyimwa livhi. Vauri kuudza vanoita sei? Zvauri kutiudza kuti akanyimwa livhi akauya kumuchato zvine basa unoziva neimwe kungoda kungonyaudza vanhu. Kazobuda kanga kaoko kachidhigidha. Apa makachekeresa uyu driver wenyu, uyu driver makachekeresa. Takachekereswa. Uyu driver ndiko. Takachekeresa. But tikushaya kuti dumwa rake kana akachekese zvinhu zvake zvisingadhuzvikese zvake nimbe. Zvongachekerese malikes kuti ndoda kuputika paFacebook. Unoziva kuti Ginimbe anga akachekeresa. Ginimbe waiona Ginimbe aiurayika vanhu vekumba kwavo. Vakapera kupera vanhu vekumba kwana Ginimbe. Aibonza Ginimbe aichekeresa vanhu vekumba. But taiona maBentley case, taiona twomota twaitorwa. Hure inonza mukadzi wanenguri, mukadzi wemwana wamunanga kuenza pakero uzihure. And mota dzaitorwa mapicture ndedzanengika dzechinesa. Sikandopatita maV11 euromba kaya. Unoziva kuti uyu akaromba, unoti uyu akarombera zviko. Felicitas anorombera maraiki mufunge maitidzi. Tomboona neropa ramadonedza reuyu chikopokopo aidriver. Poona kuti panopera gore munenge makufamba neLamborghini. Machekeresa kumva machekeresa. Ndiwe wakauraya, ndiwe wakauraya, kamuchacha, andimbonyare, wakauraya, ndiye akauraya. Hatidi kumva tarova imboka takaviga mupinyi, kana munhu akauraya. Haungati munhu akubhurutsa, next day, gwi. Ndiri womwe matateguruka. Kumboita nchimboti vhuu. Ndichipandira. Chero machira angu asati auya.